kuti muchato watosvika. Muchato watosvika shamwari. 1 month December tosvikako. Asi kuti muchato wedu unobuda. Kuti ungatadze. Ina ndikuri kudai. Me ngatimbopractice ndakanyora mavhauzi. Wow. Andichaita pamuchato. Asi manga mutonyorera. Oh. Mira unza. Ndichava newe chero mukumhanyiswa nekanzu, chero mukumhanyiswa nemangungu pamushika-shika. Ndichava newe chero ndichimwa hangu isina kana shuga, isina kana mukaka, isina kana masamba, nekudya muromo usina mafuta. Ndichava newe chero ndikadzoka kubasa ndisina kana senti. Ndichava newe even ex yangu ichindifonera kuti dzoka ugare neni usiyane nerumbeko. Ndichava newe chero smallhouse yangu ichinditi uya ndikuitire mwana mukomana kwete vana vasikana vari kuzadzirwa danga. Ndichava newe chero ex yangu ichinditengera grocery yatinodya pano pano. Ndichangova newe chete zvakadaro. Ndichava newe chero ndichida kutora vana vangu 2 vari musango veye vagare panapa. Ndichava newe kana ndakwanisa kugara nevana vavo pano. Uyezve ndichava newe chero mari yemuchato yeche ichibva kumba kwedu. Ndichangova newe chete zvakadaro. Nino ndichava newe chero ndakaroora mari iyo ngaishande pamuchato. So utora kuti mari yakarora ndoyauda kushanda pamuchato. Back to sender. Vana vako vandakakuzvarira pano. Vana kungotorwa kuzoita sei kupona. Saka back to sender yautaura ndei. Ndizvozvo mari iyo ngaishande pamuchato. Apa una mari apa unotaura rasi. Saka funga ndakatoronga muchato ndichitozoti mari yangu vandakunza kumbokonyiyo ndoichashanda. Inokwana chiyo wakaroora inokwana muchato. Inokwana ngavajoinidze. Iwe ka. Ngavajoinidze.